Temba Gorimbo mufana wedu uyu weUFC akamborohwa kutanga achafa, vanhu vakafara madhezi achona achiri kunyomba vaWingy D. Adzoka zvekare achinyomba Passion Java Panganai, muprofita wedu wenhema akamboita mbiri nekubira vanhu nekuita matongues enhema. Saka Temba Gorimbo anyora achiti iye honaka vanoti muzita rababa apa ndivo futi vanoba. Angachimba ngoma yaWingy D apa ene zvaakuwirirana naWingy D, akufarira and is understanding kuti seWingy D achiimba zvaanoimba because anoimba zvinoitika mulife muZimbabwe. Saka aenderera mberi Temba Gorimbo achiti iye passion yacho kani, but one thing I admire is Passion Java ndiye munhu wega akapusisa ED nemamwe maZimbabweans achiti ane cash but achiloja zvake kumapurazi emuMaliland nekuhaya mota kumacar high ekuAmerica, achiita mavideos 5 to 6 in different customs on the different days. But yekuhaya aiwanawo zvake mari, but iko zvino returns of investments haachaiti, so he acted humble and said he want to sell the cars he never had. Ndozvataurwa naTemba Gorimbo. Ari kudedzera kuti Passion Java Panganai, muprofita wedu wenhema, anambobvira aita mari nemota dzese dzailoja kumapurazi, mota idzi aidzihaya, asi tinochinja ndongobvuma chete kuti chaakagona kupusisa ED, of which munongoziva bega Passion Java Panganai ndiye aiuya nenyaya dzekuti bvuma kupusa, of which akapusisa vanhu vakawanda. Kana ED ZANU-PF team yevarakashi vakapusiswa naPanganai pakuzoti anga asina zvake mota nemari, handizivi zvangu nepanyaya dzekuhaya, but kupusisa vanhu, akapusisa vanhu vakawanda. Saka ndozvataurwa naTemba Gorimbo, mukomana wedu weUFC akamborohwa kutanga achafa. Thank you so much guys.